Tichiendera mberi nekutarisa maropafadzo. Takatarisa maropafadzo Jakobho achiropafadza vanakomana vake. Takaona kuropafadzwa kwaRubheni, tikaona kuropafadzwa kwaRevhi naSimeoni, tikaona kuropafadzwa kwaJudha, tikaonawo kuropafadzwa kwaZebhuruni. Nhasi tiri pakuropafadzwa kwaIsakari. Tichizviverenga zvichibva mumagwaro, tinotarisa pavhesi 14 kusvika pavhesi 15 inoti, Isakari imbongoro ine simba, ivete pasi pakati pamatanga amakwai. Paanoona nzvimbo yake yokuzorora kuti yanaka sei, uye kuti nyika yake inofadza sei, acharerekera papfudzi rake kumutoro, uye achava mubatiri wechibharo. Amen. Muchirungu zvingabude neimwe nzira, tikazviverenga muchishona zvinoti gozhei, asi makanzwa bhuku rechirungu rinoti Isaka is a strong donkey lying down between the sheepfolds. He saw that a resting place was good, and that the land was pleasant. So he bowed his shoulder to the burden and became a slave at forced labor. Ndochirungu zvinoenderana nenhaka yake mukati menyika yatinoti Israeri, kana kuti yakanzi Israeri nababa vacho. Ndiri kureva minda yavo, makomo avo, nzizi dzavo, miti yavo, ivhu ravo, nezvose zvinowanikwa mukati imomo. Asi kana tichienda pavhangeri, zvinenge zvichimboreve chiiko? Tinoona kunge Isakari ari kutukwa, nokuti pekupedzisira pacho panotaura kuti uchava sembongoro inotakudzwa navamwe pamafudzi. Mbongoro chinhu chakazvidzika, asi ndicho chinotitakurira mitoro yedu misi yose, ndicho chinotikwevera, ndicho chinotirimira. Kuenda kuchigayo chaiko tinototakudza mbongoro igodzoka yakatakura kudya kwedu. Kuenda kuchigayo inenge yakatakura zviyo handi, kana kuti chibage chamunonoita hupfu mozodzoka nacho. Maropafadzo aya anoreve chii pavhangeri? Hatisi kunzwa kunzi Isakari akaipa, hatisi kunzwa kunzi Isakari munhu wehondo, asi pane zvaanoreva tikatarira muvhangeri, tichitarisa manzwi aishe wedu Jesu Kristu. Hatiendei isusu kuna Mako 9, ndokwatinotarisa nhasi uno, nekuti takanga tichiparidza pamusoro paMako 8. Tinotangira pavhesi 33. Zvikanzi vakasvika kuKapenaumu. Paakanga ari mumba, akavabvunza akati, manga muchikakavadzana pamusoro peiko munzira? Asi vakanyarara, nokuti vakanga vakakavadzana vari munzira pamusoro pokuti mukuru ndiani. Agara pasi, Jesu akadana vane 12 akati, kana munhu achida kuva wokutanga, anofanira kuva iye wokupedzisira, uye muranda wavose. Akatora mwana muduku akamumisa pakati pavo, akamubata mumaoko ake, akati kwavari, ani naani anogamuchira mumwe wavaduku ava muzita rangu, anogamuchira ini, uye ani naani anondigamuchira, haagamuchire ini, asi iye akandituma. Amen. Iri riri inzwi
roruponeso. Ndosaka kune mapasta, maevangelists, vaprofita, vanhu vanoshumira Mwari pabasa. Kana makazvitarisa kuivhangeri roga, wakaitwa mukuru pamusoro pavose ndiani? Wakaitwa mukuru ndiPetero kana kuti Peter kana kuti Cephas, wamunoti uya Simon Peter. Ndiye akaitwa mukuru naIshe wedu Jesu Kristu. Akaitwa mukuru papi? Nekuti pavhangeri rose iri hatizvinzwe kuti mukuru, tinotozvinzwa kwokupedzisira. Zvikanzi namanzwi okupedzisira achirayira Peter, vamwe vose vakaungana naye, vadzidzi. Zvikanzi akataura naye katatu achimubvunza kuti, Peter, unondida here iwe? Peter, unondida here iwe? Jesu wakamubvunza katatu achida kumupa basa. Takaendawo isu pana Johani 21 kubva pavhesi 15 tinonzwa Ishe Jesu vachisimbisa Petro. Zvikanzi vakati vapedza kudya, Jesu akati kuna Simoni Petro, Simoni mwanakomana waJohani, unondida zvechokwadi kupfuura ava here? Akati, hongu Ishe, munozviziva kuti ndinokudai. Jesu akati, fudza makwai angu. Jesu akatizve, Simoni mwanakomana waJohani, unondida zvechokwadi here? Akapindura akati, hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati, chengeta makwai angu. Akatizve kwaari kechitatu, Simoni mwanakomana waJohani, unondida here? Petro akarwadziwa nokuti Jesu akanga amubvunza kechitatu achiti, unondida here? Akati, Ishe, imi munoziva zvinhu zvose, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati, fudza makwai angu. Amen. Muri kupanzwa kapa? Simoni Peter ndiye wakapuwa basa guru. Zvikanzi vamwe vose vakaita semakwai, akaita seiye akagara pakati pamakwai. Vose vakatanga kudzidziswa pamwe chete, nekuti pakudzidziswa kwaSimoni Peter, Andrew wakanga uripo. Pakutanga kudzidziswa kwaSimoni Peter, Johani wakanga uripo. Pakutanga kudzidziswa kwaSimoni Peter, Jakobho mukoma waJohani akanga aripo. Naizvozvo hatingamuti akanga ari mukuru kupfuura vamwe, nekuti akatodanirwawo kuna Ishe wedu Jesu Kristu nevamwe vadzidzi vaye vakabva pana John mubhabhatidza. Muri kupanzwa pa? Hongu Isaka wakagara pakati pavakoma vake navanun'una vake. Zvikanzi wakazvininipisa, aona kuti vana vababa vake vakagara zvakanaka, ukafunga kutakura mutoro. Asi kana isusu tichizvitarisa, tinoti uyu wakatukwa nababa vake. Handizvo zvinotaurwa here navaprofita pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu? Zvikanzi uyu haana chimiro. Zvikanzi munhu unovanzirwa chiso nehama dzake. Vanhu kana vachimutarisa vanoti uyu akatukwa. Hongu kutukwa kwakazozadziswa nokuiswa padanda nokuiswa pamuchinjikwa.
Chatafarira apa ndechekuti nyangwe baba vaita kunge vanotuka mwanakomana wavo, asi tinoona mune maropafadzo mukati mekutuka ikoko. Naishe wedu Jesu Kristu anotidzidzisa kuti tigamuchire kutuka kwavanhu vose, tigamuchire kuzvidza kwavo, tigamuchire kutisvora kwavo, zvikanzi iwe uchazvininipisa, nokuti mune zvinhu zvose izvozvo Mwari haaregere kunge akatarisa. Iye ndiye anoisa maropafadzo pamusoro pako, kwete kuri kuda kwavanhu, asi kuri kuda kwaiye Musiki. Nyangwe naEsau wakaita kunge wakatukwa, asi takatarisa upenyu hwaEsau neupenyu hwaJakobho, akanga akatukwa chaizvo ndiJakobho. Upenyu hwake hwose Jakobho ndiye wakanga akatukwa. Esau akafa akagara zvakanaka, achitoda nemunin'ina wake akanga amutorera maropafadzo ake. Ndinoti kwanhasi zvakwana, chisarai henyu.